Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukadime kufamba mukadime kufafadzana kutsodzura paka Lupani Seko Lupane chiri kuti tani ndokunobva Edith Musimba kumeteka bisere kwa mula wayo ikangoti pote palupani le inzwa muri ya Zimbabwe nyaya yakaitika ndekuti kuna amai vakafa kutaura kune kuti muri ya Zimbabwe ka kufa kwakaita mai ava kunorwadza nekuti zvakaita kuti mai Africa zvinorwadza nekushungurudza kuti zvinhu zvisina basa. Kwakaitika mutambo webhora kuLupane. Kwaitika mutambo webhora. Vanhu vachibva vaenda ku ground. Munozviziva kuti nguva ino kukanzi kune bhora. Vanhu vakawanda vaenda kunoona mutambo. Vamwe vanoenda nemadzimai avo, nevarume vavo, semhuri, hama neshamwari, nevadiwa vavo. Asi mu ground mune nhamba inopinda ipindi vanhu vese. Vakawanda vari kunze ground vachiona mutambo. And vanenge vari kunze kune vanoti ava ndivo tinosupport. Ava tinosupport. Munhu anotosupporta munhu ega. Ari mu ground nemhaka yekuti ndiani wake ipapo pabatisise Zimbabwe bhoda bwa kuba kepoto Andrew Mpembe na Israel vakabata chimuti bora bora rapizwa na Edmund Mpengesi right rakandwa bora na Edmund Mpengesi vanhu vakafara sevatsigirive National FM kuti munhu akanda bora iplayer yedi ndofa maya chinopinda mu ground pa vanhu vakapinda mu ground mukoba KB kune mukadzi wemunhu amukadzi ane mwana 1 anogara na amai vake amai vake ndo vapenyu asi iye ari kumurume vachigara village rimwe chete munhu akakanda gobhora anogara mu village mawe imomo mwanasikana uyu ane murume wake kumba kwake amai vake vakafirwa nemurume saka baba vakafa iye ndiye ari kurarama ari kumurume wake ndobva amanya mu ground ndobva anosvika chinoti kumunhu angagoisa bhora mbunde vanhu vakawanda vaida kuzama kunosvika pamunhu player akanda gobhora kachibodzwa atungamira 1-0 National FM achinosvika achinoti mbunde ndiye pamurume kisi baba kuita kuniyo muntu zvokuti yakaburitsa rurimi harwaenda nguva yakaregedzwa kaonekwa kazerera mutikiti se zvokuti vaita kumusha munhu amai vacho chinosvika chinoti kumhana uyoyo amai vacho ndokabva chinotakandura mwana kunomubvisa paplayer vanhu vaita kuti kana kusvika pamunhu akaita kunamira kuita urimbo achirova dzode zvakwana muzukuru zvakwana wakuda kutodarika munhu wacho zvadaro amai ndivakandokwanisa kunosvika vachidhonza mwana wayo vakamubata hembe sketi ikadambuka vachidhonza kuti ibva ipapo vachibva vachiredzera kuti metinorudziwawo kufara kudarika inini amai vako pamunhu uyu mwana ana kumbovanza zvikanzi mama chikomba changu ichi player iyi chikomba changu ichi mati mwana musikana uyu aitsvoda player yanga yagohwesa ane murume akaroorwa but murume angasiko ground okay but hama dzemunhu nevagari mudzimba ndoziva kuti ndipaisabheuka ndizvozvo bosha hapo pale but maisabheuka ndiwo vari kutsoda player vari kutsoda Mpengesi agowesa chirongwa chino bozhongora segment tiri kuchikocherwa nevasawira vedu yakazopera sei icho kwa demo ya Zimbabwe vanhu vari mukati mekufara mukati mekuti vari kunakirwa kuti gobhora rakandwa netimu yepaLupando zvadaro muri ya Zimbabwe mwanasikana achienda kunonamatira kune munhu player achirova dzode mutsoda ari ipapo amai vakakwanisa kuti nobvisa referee akutoshivedzera kuti aiwa vanhu chibvaikani chidzokere muground mutambo usati wapera kureva kuti gobhora zvinoti mutambo wapera ndidika amai vachibva dhonza hembe yemwana vachibva tanga kumudhonza hembe yakadambuka kunobuda kunze mwana akadavira amai vakashedzera kuti amai vakataura shoko rekuti indava wanyanya kufarisa kuti udari kutodarika inini amai avo pavakati indava kufarisa kudaro kudarika inini vakataura vaine pfungwa dzavanoziva ivo pamusoro pemwana komana uyu ari kufarirwa nemusikana uyu zvavasingazivi kuti iye mwanasikana uyu pakurarama kwake waiwa achifara kusvika pakuita tsvode mutsvodira kadai kudaiso zvodisa zvikanzi kudine mwanasikana zvikanzi mama chikomba changu ichi zvinongofadzawo so vaenda kunze paipai amai nemwana vakabva taka kurovana vari kunze kweground vachitombopinda muground dzimwe nguva kusvikira vanhu vamira vakangotasa kuti zviri kuitika izviko zvakamira sei saka amai pavakaudzwa nyaya iyi vakatozoratidzwa mamapikicha kuti honai munhu indinaye zvakanyadzisa vakawanda vari munzvimbo amai vachibva vaenda kumba kwavo vachibva vashedza madzisaura avo vakati zvaitika zvandirwadza nokuti inini murume uyu ndiye wandinofambidzana naye ini vakawanda vamanotozviziva kuti munhu achitopinda mumba mangu kana ndisingakanganise iye mwana andirabobvunza chokwadi kuti ndozviripo but anogona ngachitozviziva nokuti handingamudzidzisi nokuonesa zvinhu zvakadaro ndichiziva kuti iye ari pamurume right saka zvaitwa nemwana uyu
zvandirwadza zvandakuita pana painini andingachinjane murume nemwana andikwanise nezvatika kuground rebhora andifani kuonana zvakare nevanhu zvatoguma zvandiri kuita nini ndakufa kana ndafa vanhu ndichasiya tsamba ichokwadi mukoma KP about 2 days amai vakazowanikwa vakafa vari padoo vachida kutobuda varatidza kuti bhodhi remushonga ranga riri paside but muine tsamba yekuti ndafa nenyaya yekuti ndakatorirwa chikomba changu nemwanasikana wangu ende mwanasikana wangu haana kundivanzira andingafambe munyika yandinozivikana kuti inini ndaichinjana murume nemwana wangu saka ndafa asi kufa kwandaita kana hama dzangu chizonitora pano ndingatorwe pasina hama kana mapurisa ndikaiswa kumochari asi kana ndaenda ikoko ndiri kuti mwana wangu asauye parufu rwangu so mutumbi wakatorwa ukaendeswa kumochari waendeswa kumochari amai vatofa vaonekwa vaine tsamba yakadaro right zvadaro mukadzi uyoyo murume wacho player yekukanda gobhora ndovetiza muchembo haisi kuwanikwa iye mukadzi uyu murume wake manje ndokuudzwa mashoko awo zvikanzi amai kwemi munoda tamabhora indaisa zviziva kuti kusata mabhora kwangu kunototi mubude mumba inini kumba kwangu no mwana watanga tiinaye endai naye ndichazotevera mwana ndinyatsoona kuti muropa make hamuna kutambi webhora here dzembo kamutambike bhora nokuti maidana nechi nemutambi webhora saka mimi so amai vakafa kumukadzi uyu kumba kakakadzingwa iye zvakari puleya webhora akabvatisa mwanasikana yasarari arwana ende hasi kumba akabvaenda kumba kushamwari ndokwaari kugara so veukama vamira kuti mutumbi ubve kumochari uzovigwa ende mwana uyu ari kunzi parufu rwangu ngasauyi amai vanga vakura sei amai vanga vane 62 years 62 years mukomana webhora uyu 42 kuunsikana uyu musikana 27 ani mwana 1 ya pakaipa ndiani aunza nyaya kuchimuti hama yemukomana ndikangoti yauya nevanhu vaviri yatanga kuuya nemwahama yemukomana ndiwadziyo player yebhora kwozoita vekumusha kwakomana uyu hama dzemurume akafa hama dzemurume waamai ava vanova ndo vasozviurai ava ndo vane mhosva chikonzero pamba pavo ndo pafiramoni ya chakanyanya ilupani pakaipa baba Isabel saka amai havasati vavigwa uri kumochari amai vaigara vega asi vaifambidzana nemukomana uyu mukomana achifambidzana zvakare nemwana wavo apa ine mukadzi wake kumba apo iri player inokanda magobhora saka mwanasikana akazozvibudisa pachena musi waenda kunoona baba vachitamba vari kuground ipapo achipedza kudhonzwa achiti kuvanhu mai vanoninyebera ine handisi kumboreva nemahonai apo ari mukadzi wemunhu apo musame village mune hama dzemurume munhu ya pakaipa mashoko amungada kupa kumhuri yeZimbabwe kunyanya rume wavari kufambidzana naye futi kusvika murufu kusvikira vafa izvo zvavasati vavigwa hai ya chakanyanya right mutumbi wemushakabvu uri kuenda kunoradzikwa comrade Dick Joboringo avo vakatisiya kuMashonaland Central Province tichazobata current affairs team tichinzwa kuti vakatibatireiko ikoko vamwe vevanhu vachakwanisa kutaura navo regesani katendere patsogoroka nacho chirongwa chano pfapfaidzai chimwe tozopinda muchitoro ndine update zvakare imwe nyaya tikambotaura mutarika kune murume aita nyaya dzikwamuchari kunonzi kwaZimunya mukomana aita tsika yekurobha vanhu pamwe nekuvarepa vakadzi vovatorera mari dzavo mukomana uyu akazosungwa mhuri yeZimbabwe nezita rake tinaro anga ine about 25 counts dzaanga nadzo dzekurobha vanhu dzekuba zvino akazobatwa mhuri yeZimbabwe achibva atongerwa makore anokwana kuti iwo 190 years ndokubva abvisirwa mamwe achibva asara 80 years ndo dzaakatongerwa kuti aite sei apike iye aine makore 30 years izvezvi ana 30 years akatongerwa 180 achibva abvisirwa mamwe kukasirwa ngani 80 years saka itsakaitaura 2019 nyaya iyi mhuri yeZimbabwe yadzoka iko zvino zvakazobatwa mukomana akavharirwa paka bowera chifinyashanu sabhuku mashinye pamwe chete naHeadman neshava kuita kubata vese vakuru venharaunda kuti zvinyatsonzwisisika kuti
Shine mutsindo uye zvendeshe papi. Batai makadaro shiti kudini chamakabatira Zimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza kutsudzura nekupfapfadza zviri kuitika mukati menyika ino. Muri yeZimbabwe ndapindira panyaya ndiri kushevedzera kuti ndapindira mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Bowera vanoishevedza vachiti 07. Nyaya ndiri kutaura panapa ndeye kwa Chief Nyashanu Sabu kumashinye Yedimeni neshava. Nyaya ndiri kutaura panapa muri yeZimbabwe ndeye kuti kune mhuri yakaungana ili mukati mekutaura kuti vedu zviri kuitika panapa kezve hazvina kumira zvakanaka. Toita sei? Tobvunza kuti chii chamuti hazvina kumira zvakanaka pakunetseka kwamuri kuitika panapa kuti nyaya ibude zvikanzi Bosho. Kune murandakadzi anove mwanasikana akarwara ari kumurume wake. Arwara ari kumurume kudaro. Zvakaita kuti vanhu vakawanda vaone kuti marwerero ari kuita munhu uyu panofanira kuti munhu abatsirwe. So mwana uyu sikana uyu paakanetseka achirwara ari kumurume wake ane hanzvadzi yake. Hanzvadzi yemwanasikana uyu iri kuSouth Africa. Pairi kuSouth Africa yakabva yabereka vana vanokwana kuita vaviri ari matwins. Vanawa matwins ndobva zvazoonekwa kuti marwariro ari kuita vana ndio marwariro ari kuita zvakare mwanasikana. Hanzvadzi yemurume yeye ane vana vaviri kuSouth Africa ane hanzvadzi yakewo. Saka hanzvadzi nevana ava vari kurwara zvakafanana. Kureva kuti vana tete nemusine vazukuru vari kurwara chirwere chimwe chete. Toita sei? So pakaberekwa vana ava vatezvara murume vakataura kuti vana vako zvavabarirwa kuSouth Africa ndiri kukumbira kuti muchengete anti vana rinonzi rikuvhute. Yes. Rinochekwa. Baba vakataura mashoko ekuti ndiri kukumbira kuti rikuvhute. Musaite sei? Musarirasire ikoko. Chivanhu chedu chinoti rikuvhute rinochengetwa kunyika yakaberekerwa. Okay. Saka wei nechi nerikuvhute kuno. Rikuvhute rakachekwa ruwe rakabva rachengetwa ndobva rauka nenyika yeZimbabwe. Baba vachibva vati munondipa kuno rikuvhute iroro. Tezvara vemuroora baba vemwanakomana ane matwins vachibva vapiwa rikuvhute. So kurwara kwakaita masisi pamwechete nevazukuru vanhu vachibva vaunganidzwa zvikanzi izvo ngatiitei nyaya ishi titsvage mubatsiri achibva auya. Mubatsiri paakauya vanhu vakaungana achibva ati ndisati ndaenda mberi nenyaya iyi ndiri kukumbirawo kuti baba vatezvara vaivaya vachibva vanzi ndiri kukumbirawo kuti mubuditsewo tsvimbo yenyewe. Mune tsvimbo yenyu yamunoti mune tsvimbo but ndiri kuona right now haisi tsvimbo. Buditsai tsvimbo. Baba vachibva simuka vakati inzwa mubatsiri tati takudana panapa kuti urape vanhu vari kurwara. Tsvimbo yauri kutaura nezvayo ndiyei? Yes. Ine basere zvikanzi ndiri kuona tsvimbo iyi ndeimwe iri pakati pe kukonzeresa kurwara kuti kuri vanhu. Zvikanzi siyana netsvimbo yangu. Zvikanzi alright hazvisina basa. Kuchibva kwanzi nemubatsiri ndiri kukumbirawo baba ndiri kuona mune bhodhoro ramuinaro remafuta amunozora kana maakufamba kuenda kuvanhu. Pese pamunoenda kuvanhu mune bhodhoro ramunofamba naro. Ndiri kukumbirawo bhodhoro iroro. Baba zvikanzi hei takudana panapa kuti urape vanhu iwewe. Wambotaka kuti tsvimbo iko zvozva kuti bhodhoro. Baba vakabva vabuda pane vanhu ndobva vapinda mumba. Vapinda mumba vakabuda vaine rekeni. Vakabuda vaine rekeni. Rekeni ndandi dzinoiswa dzekurovesa shiri dziya. Ndodzi vakabuda vainadzo. Baba vakabva vataka kupfura vanhu apo vanga vasingagoni kunyatsovhura mashoulders. Vasatotaka kurova nerekeni vakabva vanzi baba ndiri kukumbira buditse bhodhoro rangachitaura riya. Baba vataka kuti uri kuti iwe wega. Pavakapinda mumba vakabuda vachibva vati ndiri kukumbira kuti iwewe mubatsiri iwewe uri kuti bhodhoro pinda mbotore bhodhoro racho wega. Zvikanzi aiwa chiri buditsa izvi zvarisiri mumba riri pamuri apa. So baba vakabuda vakaisa bhodhoro muhapwa vakarivhara kudai so. Okay. Kune vakambonzwa chimwe chemutambo ndachinzwa chiri goko chikunzi gudo raitamba richiti ndiani watora demo ra ishe wedu watikoka kuti tigare zvakanaka. Riri pai. Saka demo rakarakaiswa muhapwa gudo kuti rivhure hapwa raitya kuti demo rinoita sei rinodora. Yes. Saka baba vakabva vaine rekeni zvikanzi wakajaiswa mubatsiri wewe kwakutaka kutotambura rekeni kuda kushudha vanhu
kuti vachidhonza rekeni stereki Apa bhodhoro rimo apaka vaisavhura stereki vakati ava vakajaizwa ndokunhonga demo ndobva vabotsera demo kumubatsiri mubatsiri akatemwa musoro muriesi akatozvambarira pasi vanhu vakada kumhaisa baba vakati aiwa ndine rekeni nguva yekuzobuditsa rekeni manje bhodhoro chibva rabuda pasi ukanzi vari vaiwe bhodhoro riaichokwadi vakomana bhodhoro rabuda pasi bhodhoro chibva ratorwa inzwai mhuri yezimbabwe kuti mubhodhoro munei mubhodhoro ndo mune makuvhute ivana vemwana mukomana wematwits ndo avakaisa imomo ndo mafuta vari kuzorwa apo vana chirwere chevari kurwara chakafanana chiri kurwara nemwanasikana wavo baba vachibva amanyiswa ndobva vabatwa zvikanzi saka mubatsiri angangorara angoti ribidi zvikanzi gara pasaidi apa wauraya munhu ndiye munhu wakoyo baba vachibva vabatwa ndobva vaiswa kumapurisa mubatsiri achibva aendeswa kuhospital so pandakapedzisira nyaya iyi mazuva peraya baba vangaendeswa kupi kumapurisa mubatsiri aenda kuhospital pari zvinozvi tamirira kunzwa kuti nyaya yapapi but baba ndakasiya rumauko emapurisa vari musungwa vagari vekudzimba yatiri kufutaura iyi buhera 07 kwachifinya 5 sabhuku nyashinye hedimeri neshava ngatifambei tese whatsapp platform yedu iyi mutiudza kuti pari zvinozvi nyaya yapapi ko iye mubatsiri akapura here sokubva muchipatara ko baba ava chavaitemera vanhu nedemo nerekeni chii ko chavairambira kubuditsa tsvimbo chii ko bhodhoro ravamboramba rakazobuda muhapwani so bhodhoro ranga rine rukuvhutwe rwematwins nemafuta ndo avaizora kana vakufamba kuenda kuvanhu vozora mafuta iwawo ndivo here kana kuti ndiwo mushonga here waikonzera kurwara kwevanhu ndo zvavakanzi izvo uine tsvimbo zvikanzi unoidii tsvimbo iri chida kuti urape vanhu zvikanzi pane chokuita panyaya ndavinga pane kurwara kwevanhu ndopa vakazopinda vanzi ko bhodhoro zvikanzi wakachaidzwa kwakutora demo nerekeni pfapfaidza vanhu mubatsiri akakuvara sei paakarohwa nedemo akatemwa musoro nedemo akatoniswa kuchipatara so toda kunzwa kuti kana kuri kusono ane mastitches akaita sei ya pakaipa rekezani katibve kuti atetekeri anititani kuburikidza kana ichi chaku 07 bohwera icho kwadi mukoma kebi yes chirutopisa izvi mubatsiri ava kunzwa nani asi achiri muchipatara mudhara uyu akatomboti anwa mashiripiti tiri panhamo usiku yemuroora wake hanzi akamboita chi akamboita mashiripiti tiri panhamo usiku wemuzuva hanzi usiku panhamo yemuroora wake right yes izvo kutorine zvimwe ya saka hanzi mubatsiri ava kunzwa zviri nani asi mudhara uyu ari maoko emapurisa rega tizonzwa kakuti nyaya yacho inofamba sei baba isabe kudini ndo pavari kuti mukufamba ndo zvavaida kugadzirisa kuti kafamba kana pane anokonzeresa iyenge yadefense iyi yekuvhara kuti zviri kukonzeresa zvisaite sei zvisabudiswe but kana mashevedza munhu ari kuti chamuri kuramba nacho ndo chimwe chechimwe chiri kukonzeresa uramba nacho wabatwazve ndezvozvo iye yepazimunya kwapazimunya mapaziva ndo panobva kauyo ndokuda Dokasi Magwaza ndo panobva Isaac Ndebvuwasu ipapo yes chirongwa chino boshongora segment tiri kuchipakurirwa paka 07 bohwera 07 chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe pane mashoko anoda kutaura mukoma KB vanhu vakanetsana mudzimba vanhu vakatambudzika pane zviri kuvanetsa vanoenda kumachechi vachiti kuchechi ndokunoriponesa chikonzero ndokuni vanhu vanokansira kusanganisa neshoko raMwari ndizvozvo asi kubhowera pane munhu anozivikanwa ari mwana wesangano ari kungoti kana ari pachechi akasumuka chete kana akagara pasi ari kutungiwa nemombe ari pasowe vanhu kusvika pakutotiza Pullman selector chichiri kuitika mwana wesangano ari kutungwa nemombe pachechi zvokuti vamwe vanhu vari kuzogara ipapo vachitiza pachechi chikonzero ari kutungwa nemombe ari pachechi apa yes ari pasowe apa mombe iri kuoneka here ichimhanya ichiuya kuzomutunga kana kuti ndiye ega ari kuzoona patori ne umwe mwana akatofungidzwa kuti mwedzi nguva anogona kunge afa akuvara ajambwa patsikwa nemombe murume uyu ari pamberi achiparidza ishoko akasvika akatorwa nemombe ende zviri kuitika pamombe dzinomutunga idzi akangodhumwa chete akadonhera pasi aichamutungi aichamutsike inenge itomutunga zvaitika kaviri pachechi izvezvi kutaura kuno kwatita murume uyu akatonzi izvo Fred yadarika
atichakwanisi kuti tinge chiri pachechi tendere pamwe chete. Asi iye akazenge akukonana zvakare nevana vesangano achiti izvo ini ndironamata pano ndiri mwana wesangano pano kutungwa kwandiri kuti akusi kuti izvo ndinozvida kureva kuti kurwara. Saka imimi pakereke mukati imimi handifaniri kuuya pachechi pano kutungwa nemombe ndichanobatsirwa kopi. Ndazoita nyaya ndiri mukati mekutsvaga murume uyu kumashure akatomboendeswa kwaSABHU mushure mekubvunzwa kunzi iye pane mombe iri kushayikwa, asi murume ari kunzi iye ane mombe yaakatengesa kune imwe nzvimbo, asi mombe yakatourawa ikasiwa mubhucha, asi umbowo wanga uri mukati mekushayikwa, asi vachiziva kuti vakanzwa kuti murume ndakauraya mombe, asi murume achibvunzwa ari kuti endei kwamunoda kana musida umbowo ndinogona kuti kusungisai nini. Vanetsana kudaro hapana kuita mazuva ndopataka dambudziko. Vabereki vemwana uyu vari kushemedzera vachiti iwo mwana wedu kana uchiziva kuti zvakaitika taura tinogona kubhadhira, but murume uyu ari kuramba kubhadhira. Nekuchechi kwaari kuenda kuzvinozve atomiswa kuchechi konzero ari kuti achitungwa nemombe, asi kutaura kwati kuti panguva ino mukoma KB ari kufungidzira kuti angangoiswa pastor zvienda nekuti matungirwo akaitwa nezuro angasina kunaka vari pachechi pamasowe nezuro. Zviri kufungidzirwa kuti murume uyu ari kutungwa nemombe ari pamasowe akaba mombe kumashure. Kwete kufungidzirwa ari kutungwa nemombe ari pamasowe. Zviri kufungidzirwa ndezvekuba chikonzero akatombobvunzwa nevaridzi vemombe achinzi takazwa kuti makatengesa mombe ende makatengesera bhuchameni nhengi, asi nenyaya yekuti panga pasina umbowo wakakwana ari kuti mukaramba muchara nimba nyaya idzodzo ndinogona kukusungisai. Kunyange iye muridzi webhucha ari kushemedza kuti zvamuri kutaura makazviona kopi ko padai ndiri mombe yachona makaregere kusvika hazvina umbowo. Asi ava vachibva vangoti rega tibvunze mugarisani wedu kuti mombe yari kunzi akatengesa kupi ende angaiona kupi chikonzero iye hana mombe. Vakabvunza vabereki vakati dzemudaka dzakakwana, asi iye akaramba ende achitorafura vanhu vapi apa ndope vakatsvaga batsira kakabatsira. Asi vasviko vakasiya vataura vachiti kana kuri kuti mombe ndeyangu zvichatika panapa zvichawanika. Vabereki mukomana wayo ndichitaura navo vari kubvuma kuti izvo mwana wedu akavingwa pano nokupomerwa nyaya yekuba mombe. Saka zvakuitika izvo takutoona sekunonzi izvo zvakubuditsa chokwadi, asi tikagara naye pasi ari kuramba kutaura nezuro ndopatabira tinzwa kuti zvichafamba sechikonzero nezuro akarwadziswa ende vari kufungidzira kuti ivo vanogona kutoenda kuchipatara nokuti izvo ruoko rwari kwakanganisika, asi kuchipatara kwacho zvakare ari kuramba. Ya muri kunzwa chiri kubva kubhowera 07 pane mhuri yakabirwa kamombe right. Murume anga achifungidzirwa kuti ane chekuita nekubaka mombe achibva kaaramba, then awe kubirwa mombe wakanotsvaga mubatsiri akaita zvaakaita izvozvi. Murume uya right aifungidzirwa kuti akaba mombe ari kuchechi ari kungosvika achitungwa nemombe akadonha pasi, mombe yakutoenda hanze akatotungwa nezuro zvokutoti akatokuvara karuoko. Chiri kubva pabhowera 07 ende pakasvika mubatsiri mukoma KB zvakaonekwa nevanhu vakawanda. Mukomana uyu ari kunzizwa akatosvika zvakare ndingangoti asi mukomana chikonzi atori murume ane mwana 1 nemukadzi ende mukadzi akazvitakura. Anonzi iye akatosvika kumubatsiri uyu achiti masvika panapa ndodawo kubatsirwa chikonzero ndine munyama sireki ndinogara ndichipomerwa zvinhu zvakawanda wanda. Izvo zvipano papa pamuri kubatsira panapa ndinotopomerwa nyaya kunzi ndikaba mombe achitara nomubatsiri iye nhasi ndio zvakuitika. So tabira kunzwa kuti kubatsira wakaitwa ndiye rakaba mombe kana chii chakaitika zviri kuitika kubhoya. Hama dzemukomana uyu hadzisati here dzatsvaga mubatsiri kuti dzinzwe kuti angabatsirike sei mwana ari kutungwa nemombe. Ari kuramba kwemukomana ari kuramba kutaura vanobatsirika sei. Bhowera 07 rega tinzwe vedare kuti vanoti kudini nokuti nyaya dzokubiwa kwemombe dzanetsa munyika yeZimbabwe. Kanyemba kutaura chokwadi mubatsiri uyo wekunyanga itsotsi ari kungoda kaZRP ndiyo inozopedzerana kanaye. Amai vebhegi rekiti avo zvaiwana ngwarati mutsadhiza chigwededza kamukoma Bhaureni panherera pabhora mudhara wangu ichokwadi muri yeZimbabwe. Ndapindira mukati menyaya mukoma KB. Nyaya ndiyo panapa inyaya iri kuitika kunonzi kumuzokomba kuna baba varipo vakaudza vazukuru ndingangoti family yese zvikanzi tiri kuenda muzororo, but muzororo matiri kuenda tiri kukumbira kuti tigosangana. Hakuna mwana asingafaniri kuti asvike pamba pangu tigoungana tigoona kuti zviri kuitika. Vamwe vari kurwara, vamwe vari kufa, vanamona matambudziko, kune vamwe vana vakaroorwa but havasi kugara zvakanaka. Hongu pamari kutambudzwa ikoko pamari kutambudzwa zviri kubva kuno. Asi nyaya yange chinetsei kuti vana ava vasagare pasi vachiungana nababa ava ndeyekuti pese panoitwa matare panonzi pamwedzi wega wega kuti after 2 months tofanira kuti tiite dare vanototsvaga mari dzemabhazi vana kuti vasvike ikoko kuitwe dare. Baba vandiri kutaura inini iko zvinozvo ndiye asara ari mukuru ane makore anokwana kuita iwo 77 years. Pavanoita matare avo baba ava vanoisa vaine dare vaine nyoka muhuro.
nyoka yandiri kutaura inenge iri nyoka mhenyu. Baba Isabel. Tombosumudza musoro womboibvisa muhuro wese pasaidhi. So kune vamwe vanga vakuti izvo isusu chitende chedu kwatinonamata hazvitendere kuti tinge tine munhu anowadzana nezvipuka sezvizvi. Right. Kureva kuti ivo vane kumwe mutauro wavanoshandisa usiri wechivanhu. Haukamu kuti nyoka inokwanisa kunzwa kuti gara pasi no ibva pavanhu simuka ichiita sei ichiita. Kureva kuti ivo vane umwe mutauro wavanoshandisa usiku kuvanhu wavanoti pakerekezo tinoti ndohuroyi. Nyoka iyi inyoka rudziko. Right, nyoka ndiri kutaura iyi inyoka inonzi chiva. Zvifupi zviya zvinonzi kana zvikaruma zvinongobatirira. Asi nyoka inoshamisa. But nerudzi rwayo vari kuti hafana kuti iitike. So zvakazoita vana vakati ivo vakabva vanzi izvo vanhu vese vari kuungana musi wa 14 December. Pane vanhu vachazoenda kuzorora munhu umwe achazoenda kwana but usati waenda unodarika nepamuzikomba pana sekuru. So vana vachiungana kudaro vakabva vatsvaga pese patinotema meetings patinobvokera vamwe vanobva pamuviri vamwe vanoshedza uri kumabasa nechinodzingwa pese pavanoungana vanodirwa mheponoza asi pavake vachifamba vari kubata baba ava asi kuti vagovananga zvanga zvichinetsa izvozvo. so vana ava zvavakagara vakabva vakrieta gurupu ravo vachibva vatoranga risina vakuru asi gurupu iri parakarongwa rakasiyiwa vana vababa ava vachinzi vasapinde mugurupu asi vana vababa ava ndokuzosvika pakuzoziva kuti kune gurupu raitwa asi havapo. Umwe mwana akabudikira akati ndiri kukumbira ndiri mwana wakaberekwa ndakazvimirira paupenyu hwangu ndaona mune gurupu ramaita but hamuna kundiisa asi ndazviziva zviri kuitika zvamuri kufamba muchibata neniwo ndiri kuzvibata ndi baba vangu. Musandisiyawo mugurupu imo nekuti muchatiza mese mukaenda mukandisiya kukora ndichitambura asi ndirama muchazviita sei mwana ndobva aiswa mugurupu. Aiswa mugurupu muchibva matsvagwa munhu wokunzi patiri kusangana gore rino musi wa 14 tiri kunosangana nemunhu watoda kuti atibatsire kwete tiri kushevedza sevana tikati ngoendai nemunhu ndobva vaenda nevanhu vaenda ipapo ndobva paitwa dare. Kana paitwa dare iri baba vazvavanoita vanove ndiye munhu wokupedzisira kana pachinzi vanhu vese vakauya vavepo ndo panonzi ngavaisirwe cheya yavo after cheya yavo kwozouya ivoita se vogara vanhu vakatoungana ende kana vachisvika vanoridzirwa muridzo vanhu simuka vachitamba kuti mudhara aita sei mudhara auya. Asi zvakazoitika ndezvokuti izvo pakasvika mubatsiri uyu anga achitozikanwa nevanhu vanga varipo mukoma KB nguva yakanzi izvo mudhara akusvika vanhu vachisumuka vanhu vachitamba vachiita sei munhu wakaenda naye mubatsiri ndobva asvika nyoka iri muhuro. Right. Ndobva asvika ndokubata nyoka iri muhuro ndokungoidhonza ndobva irovera pasi nyoka ichibva yafa. Kufa kwakaita nyoka baba vakafamba ndofunga pavanga vakamira about 3 steps dzokuenda pacheya vanonogara ndo vachinogara pacheya ndobva vadona kudaro svika ndizvo ndofunga pane zvavakanganisa vamwe vakashedza kuti pamwe nyoka yanga iri muhuro iyoyo yavaruma but shoko rakashandiswa nemubatsiri ndiri kudizvo beduwe ini handizwa mufamily menyu ndatoona kuti munhu ane chikara muhuro ndanga ndichitochibvisa kuti maybe chinogona kuda sei kuruma munhu baba vachibva vadona ndobva vaendesa chipatara vachisvika chipatara vachibva vatofa. Nokungobviswa kwakaitwa nyoka muhuro. Nyoka yakabviswa chiroverwa pasi kubviswa kwakaitwa nyoka vachibva vatofa. Apa manje mukoma KB pane 1 mwana anga asina kuuya ari kunyika yeku-South Africa ari mwana wababa ava ndiye mwana akanga kusimudza mhepo dzekutizvo arida kuvhurisa madhoketi ekutizvo munhu akabvisa nyoka yanga iri muhuro mababa ava ndiye akonzeresa kufa. Vamwe vana chibva vachizita kuti kwanzi isuwo kana madaro tiri kuvhurisa dhoketi rekuabhuswa kuti tinounganidzwa takatarisana nenyoka chinova chinhu chatisingaoni. Saka nyoka nyaya yedu tarayika mukomana ru South Africa rushedza kuti ndiri kuuya ndiri kuenda kumapurisa vari ku South Africa vari kuenda kushedza kuti kana mauya nenyaya iyoyo toda kuenda kumapurisa kuti tinogariswa nenyoka. Chisiko chinobva musango. Baba Isabel muzokomba iri kupi? Kuti ngatobvunza tinotaura nyaya yakafanana nekunonzi ku muzokomba 20 chiredzi. Okay. Iri kusaidira kuchiredzi. Baba izvozvo vakatofa. Baba vakatofa. Baba zvakatika musi wa 14 baba vakafa musi wa 14 zvokuzobvisa kumocherangara zuva ramangwana. Machinzwa chiri kubva muzokomba baba vaita matare vane nyoka muhuro chiva kwete matare ekushopera right. Zvezvi kugara pasi nefamily nemhuri zvezvo vaishandisa nyoka right.
vaiita matare nemhuri vane nyoka, asi pane vakazoita gurupu rokuti pane zviri kuitika sei baba ava pese patinenge tichiungana paya vanosvika nenyoka muhuro. Vasangana kudaro ndopa wakaenda nemubatsiri akangosvika kunobvisa nyoka muhuro, vachibva irovera pasi chibva yafa. Baba vachibva vangopera simba vakamhanyiswa kuchipatara, vakasvika vachishaya. Saka izvozvi alright, isi muzokomba isi bhohera. Bhohera muzokomba isi bhohera. Tinotenda maita basa vateereri. KB naBhozho, please mukufamba kuenda kumaholiday musatora chisi chenyu, munofira mahara. Ndiwo mabasa ekuba. Maprofita haazvigone izvi mhani. Ndimuchiroka timu rangu rinoti mbuya wakachwe simpinity boromaiti ideology Rikiti Vo, Mr. Desire chigwededza all the way from Bakasa Business Center. Asimudza maoko zvikanzi ho Makasa Bhoera. Aremerwa. Desire. Nasi Bhoera iri kupisa. Iye Desire anobva kupi? Desire ndiyo kubakasa. Iguruve ka. KB ko cheshopu yekuHarare. Yekusiwa zvinhu chakazofamba sei? Aiwa, atinochitaura mukoma KB. Okay. Chiripo tinoenda nacho patinodzoka. Vakasiyirwa zvinhu vachinzi tichengetere kuti zvimwe zvinhu zvatinoda kunotora. Aiwa, nyaya iyi ndichakupedzera but yaive yekujutwa. Vanhu vepashopu vakazobhadhira zvinhu. Nokuti mumasaga uno manga mune matombo nemufudze yemombe, pamusoro pakapakaiswa zvihembe chete, pazasi pasina chinhu. Apo maneja akaratidzwa ndokubva wangonyora zvinhu zviri pamusoro but pasi panga pasina zvinhu. Vakuzoda kuti patori nemasaga mamwe akaiswa ndove yemombe pasi kuitira weight pakabhadharwa. Vaizama kutaura nyaya yekuti vari kusiyirwa zvinhu kana matita kutora zvinhu zvemunhu. Remember, hauzi cloakroom. Asi kana mawirirana ziya kuti zvichapera zvakanaka. Ndizvozvo wone zvakazoita vapo. Saka vakajutwa zvinzi masaga mune zvinhu zvirimo ende zvechokwadi pamusoro paionekwa zvinhu, right? Ende vanhu ivavo zvakare vari kuzviita munzvimbo yakafanana nemurhiteo mumbare muya. Kana kuti vakasvika pamunhu ari kutengesa paflea market, anosvika achimhanya akabata chibhokisi cheredhiyo chinoratidza kuti iredhiyo hombe, obva kuti right ndipei jaketi iri ndakusiya redhiyo iyi. Redhiyo inenge ichitodhura pamwe kudarika jaketi, obva kuti sarai neredhiyo iyi, pane munhu ari kuda jaketi mubhazi, obva mhanya. Mukasatarisa mubhokisi reredhiyo munomuona mune zvimaavhokado zvakaora. Apo munhu aenda nejaketi. Akomana ayaya, ndasimudza pari kurohwa basa. Sekumbare icho zvaiwana ngwarati